Ndakapara mhosva gore iro rino 2024. Ndakaona mapurisa auya kumba kwangu musi wa8 January. Ndakanga ndigere pamba pandaishanda ndine vana vangu vaviri. Saka ndaipiwawo kamari kashoma shoma kaikwana kuita $50. Saka ndakamborimawo madzindemba ndichita ndiwedzerewo ndiwane mari yevana vechikoro. Saka ndakazongoona mapurisa auya musi wa8 January vachiti tiri kunzwa kuti mune madzindemba nje. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Ndinokuchingamidzai vadiwa vatariri pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya nacho mazuva nemazuva muchichiona. Chirongwa kuna vachitanga kutochionawo, chirongwa chatinosvika mumajeri akasiyana siyana tichitaura nevasungwa, vangava varume vangava vakadzi, chida kuziva kuti imhosva ipi yakaparika uyezve nemararamiro avo vari mukati meusungwa. Tiri kuona kuti tiri kudzidza zvakawanda kuburikidza nechirongwa ichochi. Ndofunga vazhinji taiva nepfungwa dzekufunga kuti kana munhu apinda muusungwa anenge asina chaanenge achingoita, anenge akangomirira kuti asevhe mutongo wake. Asi tiri kuona kuti nevamwe vakutogona kugadzira motikari, vamwe madzimai vanenge vakutogonawo kusona. Ndozvatinoya nechirongwa ichochi kwamuri kuti muchione muchisanganawo nevasungwa vakasiyana siyana. Saka nhasi mhuri yeZimbabwe ndasvika kuShurugwi. Pari zvino ndiri paShurugwi female prison panoona mukana wekutaura naGarikai Chitotwa ari muusungwa panguva ino. Saka mhuri yeZimbabwe nditenderei kuti titaure naGarikai Chitotwa kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti nhasi muzuva ranhasi ari muusungwa. Ndinokuchingamidza Garikai, wakadi yako? Ndiri pangu makadiwa? Tiripo, wakadi yako? Panguva ino vadiwa vatariri vangada kuziva kuti imhosva ipi yakaparika negore rakaparika mhosva iyo yazonge ichiita kuti nhasi takuwanai murimo muusungwa muzuva ranhasi. Ndakapara mhosva gore iro rino 2024. Ndakaona mapurisa auya kumba kwangu musi wa8 January. Ndakanga ndigere pamba pandaishanda ndine vana vangu vaviri. Saka ndaipiwawo kamari kashoma shoma kaikwana kuita $50. Saka ndakamborimawo madzindemba ndichita ndiwedzerewo ndiwane mari yevana vechikoro. Saka ndakazongoona mapurisa auya musi wa8 January vachiti tiri kunzwa kuti mune madzindemba nje. Dzinde rakanga ririmo ranga riri dzinde 1 ranga rakanyatsokura, zvimwe zvaiva zvemasidzi. Saka vakabva vadzura zvemasidzi zviya ndobva vazviverenga ndobva zvawanda. Dzinde rakanga rakanyatsokumendenwa ranga riri 1. Ndobva vanditora ndobva vaenda neni, handina kuramba. Ndobva tanovata pamba pemupurisa wechikadzi. Mupurisa wechikadzi akanga ati varegerere, haisi nyaya inombonetsa kuti ungaenda navo, vakura plus vana vechikoro vari kutovhura mangwana. Saka mupurisa wechirume akaramba akaenda neni kukembi. Ndikasvika kuya ndikaenda kukoti, handina chandakaramba, ndobva ndatongwa. Ndakapiwa 18 months, ndobva ndazobvisirwa kukoti, ndobva ndakabvisirwa 6 months, ndobva ndauya kuprison negore. Ndapiwa kuprison negore ndobva ndazobvisirwa futi, ndobva ndasagwa ne8 months. Saka kubva muna January vana ndakangosiya
vari vega. Ndizoti vakazodini pamba pandakanga ndichishanda havana kuzombokwanisa kana kuenda kuchikoro vana. Ndakazoziva papaya muna April kuti vana vakazoenda kumba kwangu stand kwangu vari vega. Saka vana vakasvika vakanogara vari vega. Sisi vacho ndo vakazouya votaura kuti vana handinavo asi vana havasi kuenda kuchikoro. Chokudya chacho hachisi kuwanikwa vakangogara. Saka ini ndiri muno mujeri ndakanga ndichishungurudzika zvikuru pamusoro peupenyu hwevana vangu, asi nokuda kwokuti vana mbuya vatinavo vanotinyaradza vachitikamfota vachitipawo zvokuita zvinotivaraidza zvakafanana nekurima gadheni. Dzimwe nguva kunombouya vanodzidzisa kusona, tombosona-sonawo nokupfuya huku. Ini changu chandonyanya kuita ndiri pano pajeri kupfuya huku dziri kuzasi kuchirukuko zvokutoita izvo dzachitobuda dzapera nhasi dzimwe jena richene kutosumuka. Zvokuti ndanjishuvirawo kuti dai ndaizowanawo mari ndangaida kuti ndigopfuyawo huku dzangu ndiite purogiramu yangu yehuku ndotsvakawo vanonditengera huku dzangu. Asi pasitendi pandiri pane vana pasitendi patsva pasina mbobvira pakavakwa zvokuti vana vakangogara pamusasa pandandangovaka. Vana ndasungwa vakakwanisa kuenda pamusasa kunogara vagere izvozvo havana chokudya. Alright, Garikai tanzwa nyaya yako asi tichaita tichitidzokei kumashure kozi pane pamwe zvatinge chida kunzwisisa. Wati uchitsanangura wakazotirega ndirime mbanje nokuda kwekuti mari yanga isingakwani pawaishanda uchitambira. Vadiwa vatari panguva ino vangada kuziva kuti pfungwa idzodzo dzauya nekuratidza kuti kwanga kuri kushushikana. Maseeds acho hazi maseeds emavheji kuti unongomaona apapa kuti uzomawana wakaita sei? Maseeds aya ndaitevererawo pane vamwe vanenge vachisvuta pamagirosa paya. Indosvika vakamona munhu vanomona vaindotaimira maseeds ndononga ndochengetedza kusvikira ndaawanda ndasvika ndanomanesa. Alright. Akakanga kari kekutanga ere kuzviita kana kuti mashure apa kanga wambozviita zvokurima mbanje ikabudira ukati arega ndirambe ndichizviita? Kumashure kwandakanga ndiri dzaingorimwa vanhu pachena dzisingamanyanyi kunetsa kunzvimbo yeBhinga kuvanhu vechitonga. Saka pandakazobvako ndobva ndazouya kunzvimbo isiri yevanhu vechitonga ndo pandakazoona kuti dzine effect yekuti unosungwa. Asi kwandakanga ndiri uko vokutanga taidoti ukatorimawo waitongotengesa pasina kuti wapara mhosva. Alright. Kwakuzouya kuno zvakaitikira tiri munzvimbo kupi chaiko chaiko? Kumvuma ndokwazvakaitikira. Alright. Ndopakazoitikira nyaya iyi. Tanzwa kuti wazoona mapurisa achisvikawo vakaverenga ndokuenda mudare kukoti uchipiwa mutongo wako. Tingadawo kuziva kuti uchipiwa mutongo iwoyo watitsanangura kuti vana vakazongosara vari vega. Musi wacho wokupiwa mutongo waiva nemumiririri here? Ndanga ndisina loya. Ndaingova nemupurisa akanga aenda neni kukoti. Alright. Uyezve wakanzwa sei uchiona kuti kwakutoenda kaukuku? Pandakangoona ndokwakuenda uko ndakangozvigamuchira asi pfungwa dzangu dzaingofunga vana vangu vasina kuenda kuchikoro nechokudya nechokupfeka kuti vachazorarama sei. Alright. Garikai panguva ino vatariri tiri kuona kuti kurarama kwacho kwanga kwakaoma kuzosvika pakuti pfungwa idzodzo. Vadiwa vatariri vangada kuziva kuti upenyu hwako iwewe kurarama kwacho nokuti hatina patambonzwa baba vevana kuti variko here kana kuti havako, asi tira kumbonyatsonzwawo kuti upenyu hwako hwanga uri upenyu hwakamira sei uchiri panze usati wasvika muusungwa panguva ino? Ini upenyu hwangu hwanga hwakaoma. Ndakanga ndigere kunzvimbo yeBhinga, murume wangu akashayika ndiri kwaMurewa. Saka ashayika ndobva ndangotakura vana vangu ndobva ndaenda kunzvimbo yaimbogara baba vangu. Ndo pandakasvika kuya hanzvadzi dzakandinyima kana pokurima kana pokudini, saka ndaingodzungaira ndine vana vangu. Ndobva ndazovhurawo chimunda ndobva ndakwanisa kurima ndobva ndawana mari yandakakwanisa kusumuka ndichibva ikoko ndichizoenda kuKadoma nokuti kwakanga kune nzou, kwakanga kune udyi hwakanyanya kuti ndaivata ndakarinda usiku ndidzingira nezvo ndikaona kuti ndiri munhukadzi ndopedzisira ndatsikwa nenzou. Ndo pandakazobva ikoko ndonotsvaga basa uko ndobva ndasiya ndatenga chitendi changu kuKadoma kumapurasi. Ndobva ndaenda ndichitsvake kuti vana vaende kuchikoro vandakanga ndinavo. Saka ndo pandakasvika mudambudziko irori rekuti ndakazodouya muno mujeri. Alright. Pakuzoshayika kwababa vana vanga vane makore mangani? Mwana wangu wokutanga anga achienda grade 7 pakashayika baba vake ndewa 94. Wepiri ndewa 99. Anotevera wacho ndewa 2003 achiteerwa newa 2006. Vanga vari 4 ndobva ndazongoitawo chimwe chimwana.
wechishanu. baba vacho vashaika Alright. vava vana. Maybe tingada kunzoti chii chaita kuti vana sekuru hanzvadzi dzenyu ndizvo pamataura kuti havana kumboda kundibatsirawo ndichiuya, panga pane here kuti pane zvakamboitika muchikura kana kuti pane zvaingonetsa kuti vasada kukubatsirai? Vaingova nokukara pfuma yababa plus nongoti munhukadzi angauyi pano panzvimbo akatora pfuma yababa angagari nako. Saka ndakambozama kuenda kumadzimambo ndichitaura navo nenyaya yekuti ndigurirwewo munda, vakaratidza kuti havadi. Makaberekwa muri wangani? Takaberekwa tiri 10. Muri 10? Muri wechinambani? Inda ndiro number 7. Alright. Mukuberekwa kwenyu kune vamwe vasikana here kana kuti? Kune vasikana vando vakawanda. Vakomana vanga vari 3, saka mumwe wacho 1 akashayika ukasara 2. Alright. Saka vamwe vese ava vachiona kuti ndo zvaiitika vaitaurawo kuti chii? Hapana zvavaitaura, vasikana vaingoti zvakangoomawo zvinoita vakomana, asi vakomana havana kuda kurekana nenzvimbo dzababa. Nanhasi vagere munzvimbo dzababa ndongodzungaira vakaramba nadzo. Inyaya yakaoma shishuwa. Tazosvikawo taona nhasi tasvikawo kuno kuShurugwi ndokusangana newe uri muusungwa. Tinoziva kuti kune maprograms anoitwawo takamirira kuti nguva yatinge takatongerwa ikwane. Ndizvipiwo zvauri kuita uri mukati meusungwa wakamirirako kuti nguva yawakatongerwa ikwane? Ini ndiri kuita zvekupfuya huku netsuro nemugadheni munotidiridzira. Ndo zvamuri kuita muri mukani? Ndotori staff wegadheni. Right. Chii chakaita kuti pamaprograms ese iwewe Garikai kuti ndoda hangu kuenda kugadheni? Ndakangojaira kurima, ndo zvinhu chandakanyanya kukura ndichiita. Alright. Nekuchikoro ndaifarira kurima gadheni. Alright. Saka tikatoisa munda apa unorima chaizvo? Ndinomira. Alright. Vadiwa vatariri zvakare vangadawo kuziva kuti tanzwawo kuita program iyo. Ndizvipiwo zvaungada kuchema kumhuri yeZimbabwe panguva ino, chaunodawo kukumbira chiri pamwoyo pako kuti mhuri yeZimbabwe inoti tanzwa nyaya pekutanga watitsanangurira nhorondese ukasvika pakuti vana vakangogara pasango, havana anoriritira. Saka tida kunyatsonzwa kuti ndechipo chauri kuda kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe? Ndanga ndichemera dai ndawanawo pokugara nevana, nokuti apa pandakanotenga handimboziti pakazomira sei, vana vakangozoenda ina handazombodzokera. Ndangosiya ndatenga nzvimbo iyi ndazombokudzokera. Saka ndandichemawo pokugara chaipo, ndovakawo zvirugu zvangu. Ndaidawo kupfuya huku, kupfuya nguruve nekurima gadheni ndiri panzvimbo yandinenge ndiri ndakazorora. Wakazorora. Ndichati tidzokorodze zvakare, wati pane nguva yakabviswa pamakore ako, saka izvozvi zvinotasira kubuda rini? Ndiri kubuda musi wa9 September. 9 September. Alright. Tinoti gore rino rimwe chete irori. Alright. Ndofunga tichipendera hedu chirongwa chedu takurukura zvakawanda. Tingada kuziva kuti muriwo yekwako vakaziva here kuti urarama uri musungwa uyezve vanomboshanyawo here kuuya kuzokuona? Mhuri yekwangu vakazviziva ndikurarama ndiri muusungwa, asi pana sisi 1 vakangouya ndangonzwa kuti hanzi wakasungwa uri kuShurugwi. Vakauya paEaster, vakangosvika ndobva vati ndipe phone number dzevana vako, ndobva ndavapa phone number dzevana vangu, ndobva vafonera vana vangu. Vana vangu ndo vakazokwanisa kungondishanyira, kuna kana mai akazombouya. Vana vakazouya? Vana ndo vakazotsvaka mari vakasvika pano. Ndikavaudza kuti hamusazvinetsa henyu, inoda kuti muchengeta vana, musikana wangu ane vana. Uchiuya uchizondiona panapa ndinongodyawo, ndinongorarama sevamwe. Saka iwe ita kuti utsvakire vana chokudya. Wakagara panzvimbo kusvika ndabuda ndichiuya kumba. Alright. Tinotenda Garikai Chitoto. Nenguva ino tanga tichitaura takusvika pakupendera kwechirongwa chedu. Ndofunga tataura zvakawanda zvatataura nezvawatitsanangurirawo, kana panewo zviri pamwoyo wako zvauri kuda kutaura kumhuri yeZimbabwe zvichida pandabvunza mubvunzo pane pandasirira pauri kuti apa dai vandibvunza ndaida kutaura zvakati, ndiwo mukana wacho tichipendera chirongwa chedu, mashoko ari pakadzikadzika pemwoyo wako wada kusiya kune mhuri yeZimbabwe vari kuona chirongwa chedu panguva ino? Ini kumhuri yeZimbabwe ndinosimbisa kuti kuzvishandira nemaoko kunokosha. Woitawo zvaunogona kuita kana uri mudzimai akafirwa. Kurimawo zvimwe zvinhu zvakaita sezvandakarima ine hazvina kufanira, nokuda kuti unopedzisira wamutorongo.
saka tiri kuno hedu kutorongoti nodzi dzedu zvakawanda pamusoro pekurarama. Saka ini ndinotenda muno mandiri kutoti aiwa dzimwe nguva kwakadondizarurira nzira yekuti ndiwane kuzorarama zvakanaka kubva mudambudziko randanga ndinaro. Tinoda kuti Mwari ndiye anoziva, ndiye anokurongera upenyu. Tiri muno tinoendawo kuchechi, tinodzidziswa nevatigere navo kumamasters edu. Aiwa tinorarama zvakanaka, asi ndinoti aiwa muri eZimbabwe dzidzai kuzvishandira madzimai akafirwa kone kuriritira vana. Alright, tinotenda. Umashoko amungada kusiyawo kuvana venyu panguva ino? Kuvana vangu ndingoti ngavararame zvakanaka munzvimbo dzavari, vagonewo kuzvishandira nekuzviriritira. Alright. Saka pamakasiya pacho ipapo pane vana inzvimbo ipi? Kukadoma. Kukadoma. Kadoma papi pacho kwekuti pamwe vanoda kubatsira vanongoda kuziva kuti vakasvika pakati ndipapo chaipo? Vanonzi paMelanwood paRondo 10 off ndo panzvimbo pavari. Melanwood alright. PaRondo 10 off. Rondo 10 off. Ndo panenge pane vana ipapo. Pane vana. Alright. Tinotenda Garikai Chitoto nemukana uno watitendera. Muri yeZimbabwe ndiye Garikai Chitoto ari kurarama ari muusungwa. Anoti iye mhosva yake yari kuti akarima mbanje zvisiri pamutemo. Kutsanangura kwaita ndekuti pakuzosvika pakurima mbanje yanga iri nhau yekuti aida kutsvaga kuriritira kuti vana vaende kuchikoro. Kwaanga ambori kubhinga yanzi taingodzirima pachena. Tina kuziva kuti kunoku manje kurima kwandaita mbanje ku yatova mhosva. Ane chikumbiro chaita chokuti ndiri kukumbira kuti vanokwanisa kunoda kubatsira vabatsirawo vana vangu kuti ini ndichizobudawo muna September ndinosangana nevana vangu apo zvakare dzidziso kuti kune madzimai akafirwa chakakosha kuzvishandira oregedza kuzoita mabasa anokusvitsa mukati meusungwa. Ndega ndikutendei nekuona chirongwa kwamanga muchiita. Ndicho chirongwa chedu Home Away from Home. Rambei muchiona chirongwa ichochi kudzimara tichizosangana zvakare pachirongwa cheregai ndikusiyei ndichiti ndini wenyu Pelagia Okwamupurwa kana kuti Sokostina Chisarai Ashakanaka ndinotenda. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.